Pakaipa mhuri yeZimbabwe munyika yeKenya uko kuri kuitwa maprotesti ari kuprotesta against a financial bill iro riri kunzi riri kufanira kunge richipasiswa iro rapa kuti vana vekukenya vaprotesti kusvika vazopisa paramende yekukenya. Saka vana veZimbabwe vari kunzi aiwaka musarambeka muchingopisa patwitter muchipopota patwitter, ratidzai zvaitwa nevanhu vekukenya izvo ndokuti zvinhu zvenyu zviite zvakanaka. Mukave makeyboard warriors hazvibudi. Asi tiri kuona kamhuri yeZimbabwe kuti vanhu vekukenya pari kuratidza kuti pane vanhu varasikirwa neupenyu vanokwana kusvika ivo 23 zvaizvezvi. Ende pari kunzi bill iri mukutaura kwandiri kuita izvezvi mutungamiri wenyika vaWilliam Ruto vari kunzi vambomira kurisaina bill nenyaya yekuti vaona kuti aiwa panapa pave nedambudziko, vada kuti vateerere zvido zvevanhu. Vazhinji vari kuti aiwaka maSouth Africans vari kuti maZimbabweans kana muchigara muchichema musauye kuno kuSouth Africa, itai zvaitwa nevanhu vekukenya, musapenge pamastreets, musauye kunoku mozoti takuita xenophobia, itai zvaitwa nevanhu vekukenya. Saka mubvunzo wangu kwamuri mhuri yeZimbabwe ndokuti vana veZimbabwe vakashinga here kusvika zvaitwa nevanhu vekukenya, uyezve zvinoshanda here muZimbabwe? Zvinoreva here kuti vana veZimbabwe havana kushinga kana kuti vari unfocused, vari focused mukuti mbinga tipewo mari zvakamira zvakadai? So ndaunza kubva kwamuri kuti munofungei nenyaya iyi iri kuitika kuKenya. Chii chamadzidza semaZimbabweans panyaya iyi? Ndiudzei zvese mucomment section.